titi dialogue. Then we move our country tagadzirisa zvinotinetsa senyika. Sipi inoda mamativi maviri kuti ivhare. He has been calling for that. Saka kana zvakunyogwa nhasi zvoita sokuti it's a today thing. Zvinenge zvanyogwa nefasi. Vakaremara brain ndimunotakura muchitumira zvinhu zvemarata zvakadai. Zvakuita sokuti Chamisa ndiye apere gwari kunyengerera Mnangagwa kuti atiti dialogue. This is not a Chamisa thing. Nyaya vana veZimbabwe. ZANU-PF has failed us. Saka dialogue dialogue, if a dialogue is going to happen, inobetsera Mnangagwa stereki kudarika Chamisa. Kana singadi ngareke. Kana singadi kuita dialogue Mnangagwa ngareke. We must keep on continuing nezvaari kuita. Asi kumagumo kune nyaya. Masquerade say, Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakariki kutanka kukhwepa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara uka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe, tavigira nyaya yanetsa nyaya iri kupisa nyaya yakabuditswa ne NCA ya South Africa yakabuda. Ichitaura iyo ichiti Nelson Chamisa ari kuda a national dialogue na President Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe. Nyaya yakanetsa shinzi Nelson Chamisa akataura iye achiti he holds the key yekuti economy yemuZimbabwe iwanike ichiita zvakanaka muri Zimbabwe, so ari kunzi aka-approach paMnangagwa for a national dialogue. Sizviri kunzi vari padhuze naMnangagwa vari kubloka Nelson Chamisa vachitaura achiti Nelson Chamisa ari kufanira kutanga acknowledge kuti President Emmerson Mnangagwa vakawina ma-elections zviri free and fair. Ndofunga tikakuigirai nyaya iyi tikakunzwisai ma-audios acho pachitaurwa pachinzi Nelson Chamisa anofanira kutanga acknowledge kuti President Emmerson Mnangagwa is the legitimate president muri Zimbabwe. Achinzi anofanira kubvuma zvakare kuti akadyiwa ma-elections last year muri Zimbabwe. Asi nyaya yanetsa pane information imwe yazobuda chinzi Nelson Chamisa haasi kuzonyengerera this dialogue muri Zimbabwe. Ndofunga pakabuda imwe nyaya zvichinzi anofanira kufollowa ma-channels ari kufollowa nemamwe ma-opposition leaders anosanganisira kujoina Pollard ndokuti asvike kuna President Emmerson Mnangagwa. Pakabuda zvakare mamwe ma-sources achiti he should engage the Vice President Constantino Chiwenga first before asvika kuna President Emmerson Mnangagwa. Pakabuda nyaya dzakati wandei pertaining this issue. Asi pane new information yabuda zvinzi Nelson Chamisa Haasi Kunyengerera, zvinzi it's actually ZANU-PF iri kunida dialogue nekuti zvinhu hazvina kumira mushe munyika. Zvinzi kuti vanhu vari kutambura, zvinzi Mnangagwa anofanira kubvuma this dialogue nekuti ichabenefita iye more kudarika Nelson Chamisa muri Zimbabwe. Pakadreswa zvakare ma-issue aya zvinzi ZANU-PF yakabva kudhara ichibloka the national dialogue. Zvinzi even pakabiswa Robert Mugabe president bato re-MDC kuburikidza naVanelson Chamisa navaMorgan Tsvangirai vakataura ivo vachiti they wanted a GNU, but ZANU-PF yakaita zvemusoro wayo wega ikatora nyika nechisimba reZimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Pane audio yatakuigira yatira kuti munzwe one of my supporters vaNelson Chamisa achitaura achiti Faz iri kupusha nyaya yekuti vaChamisa vari kunyengerera Mnangagwa on the national dialogue. Zvinzi but ZANU-PF actually ndiyo iri kutonida dialogue kudarika bato ravaChamisa. Inzwai audio yemwamati zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Zvinyorera zvinhu zvavo vanhu veZANU neFAZA devaiziva kuti it is ZANU-PF that needs Nelson Chamisa more. Hativanyengereri dialogue haisi yekuti inofanira kuregularizani. Mnangagwa has never won the election. This time around hasi Nelson Chamisa akamuti haana kuwina ma-election. SADC ne-AU ne-Qatar. So even in Nelson Chamisa, if he can recognize Mnangagwa, anenge angomurecognize on a brotherhood, maybe fora. But the real is not, the thing is not Mnangagwa has never won any election.
Saka haisi nyaya yekuti we recognize Mnangagwa or no, don't recognize Mnangagwa. And that much Nelson Chamisa is not going to do that. He's not a fool. Nelson Chamisa is not a bootlicker. The issue is not the question of recognizing who is who. Mnangagwa, we know it very well, he never won this election. So there is no anything to force Nelson Chamisa to recognize. You recognize him as what? The election wasn't between Nelson Mnangagwa and Chamisa. The election was all about the citizens of Zimbabwe, not Nelson and Mnangagwa. They can agree on certain things, but if the whole populace doesn't agree with that, it doesn't make sense. Saka vanhu vefaza vanonyora zvinhu zvavo zvinyaya zvavo kana vanyora zvinyaya zvavo kutumirai imi mozvitakura motanga kuzvitenderedza. Ikonomi haisi kunetsa Chamisa, iri kunetsa vanhu vezano. Ndokuno total failure iri kuonekwa pachena. Vakanotora vana musuri ncuve uku pana zvinozikana, pana kungobetserana neumbafa. Zvino mangudya vamubvisa abviswa paiswa hama yaMnangagwa, hapana zvinobuda. Vari kutoronga kuintroduce new money munyika usina maconsultation awaita. You never consulted the business people, you never consulted even my citizens. Hapana monetary planning iripo, unongoti introduce some new money. For what reason? What securities are there? Why masvika pakuita izvozvo? Why do you keep on trying the same things zvamuri kuona tazvisvika? Saka vanhu vezano vanonyora zvinyaya zvavo kutumira imimi muchitanga kuzvitakura muchiforwarda mumagroup one by one. Ivo vanongokuitira imimi ndimi fuel yavo yekuvatakurira zvinhu zvavo zvemahara zvisina kana njere. Dialogue is needed in Zimbabwe. It's not a joke by everyone. Not kuti somebody must recognize somebody. For what? Dialogue is needed. President Chamisa has never called for dialogue today. Before the previous election, guys, election, dialogue. Then we move our country he has been calling for that. It's a today thing. Vakaremara brain ndimotakura muchitumira zvinhu zvemarata zvakadai. Zvakuita sekuti Chamisa ndiye aperegwa ari kunyengerera Mnangagwa kuti achiti dialogue. This is not a Chamisa thing. Nyaya yevana veZimbabwe. ZANU-PF has failed us. Saka dialogue dialogue, if a dialogue is going to happen, inobetsera Mnangagwa steri kudarika Chamisa. Kana singadi ngareke. Kana singadi kuita dialogue Mnangagwa ngareke. He must keep on continuing nezvaari kuita. Asi kumagumo kune nyaya.